Oh, horse scooter. Trouble. Nashanza 150,000. Yango report jet. Inon's 45. Ndo inoshandiswa ne-FBI. Ndo inoshandiswa ne-CIA. India 1911. Inokwabadura muno. Bullets esamurikuona esa anodhura more than 100 rounds. But ukauya kumba kwangu you're guaranteed pagore regonzo. You are guaranteed few things. You go Gucci shopping, you go investment munomu, you go gun shopping. Gore regonzo. Iri siputiri manje ropedza zvese svika pamparina reiri. Rino remari bude zvekumhanya. This one. Iri racho rine lensi manje iro. Unoritepa katupana. Robva rabudisa light. Twabam! Horse scooter. Dzakawanda. Saka akadosvika zvedzungu tongokuti gore regonzo. Tobada kuti chwabada. Horse scooter. God bless everybody watching The Gaffer signing out. Twabam! Horse scooter.